Hello Zimbabwe, kusangana kwatikuita zvikare panapa pabenediction ZW tiri muno munzvimbo yeHopley, Harare, Zimbabwe, umu matirikufamba tichitaura nevagari vemuHopley panyaya yedrug and substance abuse. Tichidzokera kumashure tichinzwa honorable minister Machakaire vachitaura, ivo vakataura kuti pasine madrugs, pasine mutoriro, pasine dombo. Ende vakabva vataura zvekare vakati anyone ane chekuita or anoziya munhu anotengesa madrugs ataki hande yekupolisi atiripotei vanhu ivavo vasungwe, because nyika zvechokwadi vana vedu vaparara, vana vedu vatambura nemadrugs. So ndikuti inini say no to drugs, pasine mutoriro, pasine dombo. Tiri muno muHopley, regai tinzwe tichitaura nevagari vemuHopley kuti vari kuti chii pamusoro penyaya yemadrugs. Thank you. Ini ndoitwa Maidowani, ndogara muHopley. Nyaya huru yatinayo inyaya yevana vechidiki, vasikana here vakomana. Nyaya dzemadrugs tarwadziwa navo vana ivavo, havasisina unhu, havatokwanise kana kukwazisa munhu chaiko kuti mamuka sei, chero mubereki mukuru kwaari, havatokwanise vana ivavo. Mirizhonga vanorova zvongoti ukangosangana naye anogona kungotokuita zvimwe zvinhu zvokuti unotoshaya kuti naimiko ndamuita sei. Vanenge vachidenha vanhu vakuru, vachirova umbavha, havadi kushanda, havadi. Unotongoona wega kuti uyu ndiwo madhiragi nenyimaka yekuti haadi kugeza, ndo chimwe chinhu chekutanga. Nyama yake chaiyo haasitori mutano paari, kutofamba kwacho chaiko haatogoni kumira ari straight, anenge achitaka kujamba mheno zvaana achingoita. Ende wega unotongoona kuti uyu ndiwo madhiragi. Vari kuba, ndo rimwe dambudziko guru ratiri kusangana naro. Kurova vabereki kana kubaya nebanga chaiko havasi kuzeza kuuraya, vanotouraya vana ivavo. Saka idambudziko guru ratinaro. Deno zvaigona mapurisa atomboshanda zvakasimba kuti vagone kuvhondora mabhesi iwayo, nokuti panotoitwa zvemadhiragi vamwe vane vachitopaziva asi havagone kutaura, nenyaya yekuti kana polisi ikasauya tikange tataura, ini ndikabuda pachena kuti ndini ndataura, vanondivinga, ndatoipa dambudziko handichagari zvakanaka pamba pangu. Saka idambudziko guru iro ratiri kusangana naro. Indeto wangu mukoma mudaka ndikuda kumbotaura kubvira kune vechidiki vari kuita nezvemadrugs. Ndikuti dai muri vamwe magona kuona chinhu chine pundutso kuti chii paupenyu, nekuti madrugs chinhu chakaipa, chinhu chinoafekta upenyu, chinhu chinoita kuti usawirirana nehama, chinhu chinoita kuti kana chipo chako chinogona kusabuda. Nekuti tikatarisa kumashure zvakafanana neupenyu hwangu, inini ndainge ndiri munhu wekutoti ndaitowanikwa ndiri mumadrugs zvakanyanyisa, but handisina kana chinhu chandokwanisa kubuilda mulife mangu. Ndaitongova munhu aiya kuti tinongomukira tichinzi wawanei mafriends, but kuburikidza nekuti ndakazoona kuti madrugs chinhu chakaipa, ndakagona kuvandudza upenyu hwangu kutengera pakutanga tichiita zvekugera, but now paupenyu hwangu ndakutokwanisa kutotaura kuti ndatosenior carpenter, ndatoone majunior wakatowanda kuburikidza nekuveza, zvichibudikira kubvira ndikatangira kuona kuti madrugs chinhu chakaipa. Saka ndongokurudzirawo pane vechidiki vezera rangu, because ndiri mukomana ane makore 24, zvokuti pane vechidiki vese ndatokwanisa kubuilda nonga kubvira kuma 18 years kuchidzikira kubvira kuma 15. Ndakutongotarisawo kuti vechidiki ndaitangokura tiri vanhu vanokwanisa kuti vakunzwisike chipo chavo vachikura, because kupfuma hakuna zera. Saka tinongotarisirawo kuti dai wakura uchinzwisisa kuti munhu wese ane talent, usagara wauraya chipo chako, ndokunange togona kubatsirana zvikabuda zvakanaka. Mangwana tikatotarisawo kana vabereki vakatofarawo kuti mwana wangu adadisa, nekuti madrugs ari kukonzeresa kuti kana vakadzi hatichatokwanisa kugara navo. Vamwe vedu vechidiki varongoti vakadzi vanongonzi munhu wekuti tongopa mwana tosika kukonzeswa nemadrugs. Respect uchazive kuti mbuya chii zvese, une wangu munhu akangofanana nemhuka. Saka ndingokurudzira kuti dai mageto youth takwanisa kungokura, so tangodzidza chinhu chinenge chakanaka, nekuti madrugs
chinhu chakaipa, musangotesta zvese saka tinotenda. Ya indoitwa Mansivas Beats inoita zvekurekodha music. Yatina ndeye madrugs, hatikurudzira madrugs. Kana wakada kutouya kustudio kwangu kune madrugs ndotokudzinga nditobvumire munhu anenge achipa madrugs pastudio kwangu. Saka kuti maghetto youths ngatimire zvemadrugs because madrugs anouraya upenyu. Dzimwe kwacho unogona kuzopedza watozorepa kana mubereki anongotiitira zvinhu zvakawanda so saka ndikuti maghetto youths ngatimbomire zvemadrugs. Handofunga ndinazvo chete. Ghetto youth, ghetto rise, education, prioritize, drug abuse, minimize, everybody. Right, tiri chinas, tiri susu, say no to drugs. My name is Captain, aka The Disciple. Ini ndiri muimbi, ndinoimba gospel zvakanyanya, and tiri chi panyaya madrugs hatisi kukurudzira any youth kuti abate munyaya apinde kana kuti awanikwa achiita mune zvemadrugs, because zvemadrugs isu semayouth zvinotikanganisa our future, because the youth is the future. So kana uri muyouth ukaona uchiita zvemadrugs, which means our future is not certain, our future is destroyed. So tiri kuti isusu muyouth wese no to drugs. Thank you very much. Madrugs akashata. Wese angotengesa madrugs afana kungosungwa. Bonza vana vakuwara vana vapera muhobuli muno. Panenge nzvimbo ine yakashata. Nzvimbo ine amawani. Pada kuonerwa apo. Onerai kuno kwacho. Muri yeZimbabwe. Ini ndiri kutaura we say no to drugs. Madrugs akashatira pazvinhu zvakasiyana. Umwe anoti anokwanisa kuti akamadhema anokwanisa kusangana nehasha, kuzorovana nevakadzi kana kuita sei. Uyezve madrugs tinoti akashatira pakuti vakomana vemutoriro vari kuita zvinhu zvakasiyana, vari kuba, vamwe vari kupenga, ndo zvimwe machallenges atiri kusangana nawo muZimbabwe. Ende tiri kuti dai hurumende yaitawo kuti vanhu ivavo vakadaro vanotengesa madrugs akaita saiwayo, akaita sana mutoriro, mbanje nezvimwewo zvakakangowandudzikawo zvichibudiswa pachena, vanhu ivavo vakwanise kubatwa vakandwa muchitorongo, because ivavo vanhu ivavo ndo vari kukurudzira futi vechidiki kuti vaite zvemadrugs. Aiwa ndotatenda. Guys, ndoti kuZulu guys, toti say no to drugs. Yo inini ndaimoita zvemadrugs but ndakazoona kuti hapana zvazvinobatsira nenyaya yekuti inini ndairwa mbanje after ndichirwa mbanje ndo chanchato chikafu changu. Ndepandaizoenda unopiwa sadza kana kuti something ndaigona kuzotoona kunge zvichishoma, but so pandakasiya zvemadrugs ndakabva ndatoona kuti it's better kuti ungosiya hangu zvemadrugs. Yo ndo satinoti say no to drugs.